Joshua Chiveza uya kudarera chakamedo tito utsanangure chivindi chako chekurima paguva remhondo vene mukurumbira inonzi pamukorokoro kana kuti muzemba. Zviri kunzi Joshua Chiveza uya kudarera chakamedo tito utsanangure chivindi chako chekurima paguva remhondoro ine mukurumbira vaizivikanwa nokuti vamukorokoro kana kuti muzemba. Ndonyaya yakasangana yakatarisana nemurume wechangamiro. Unokupikisa here muzikawa unokupikisa kuchipiri ambera utapindire ini pandakagara ndakapiwa sabu ndapiwa sabu ndakapiwa mukana kuperera yati yakaperera. Saka pakazoita hote kuti pane vamwe vaida kurima dzimwe ndima ndipakatangira nyaya yatangira nyaya kuti ungari wachigango nomutsinjiro ndipakatangira nyaya pakauya vanhu pamutsinjiro kanzi kwamukurima kusi kwenyu ndakati ini ndakapiwa sabhuku andekwa sabhuku shava vakabva vashedza sabhuku ungari amudhara wati apa munhu aita nyaya ndinhu dzatafana uye vamugari panzvimbo pandakapiwa sabhuku papaongororwa pakaoneka paguvara muzemba hapana kutemewa pane miti yakazvimirira mukakomo ine pandakapiwa mugano pandakaperera. Tikuzitsa zvauri kutaura asi wanzwa here zvataurwa chidzidza kuti chiviri chako ndecheicho kuenda kurima paguva ipapo ndakapiwa nasabu akakupa paguva sabu paguva rungumo guva rungumo anamurema paguva chiti chakona chiri kurima kunoita kuti ukasvika pane guva tikawedzera tichiti paguva asi paguva chitikaiti nharaunda uinzisa kuti nharaunda yesereyo here haisvikiwe iwe unoda kutisvika paguva avakaona kutaura kwavatoita ukona wakagara wega kureva kwekuti tiri kutoka ukawedzera kuenda kunharaunda kwauserese kwausina kutenderwa kwagara kusunga rimwe ndikuenda pandakapiwa pandakaperera. hatina sabhuku achoida muno sabhuku arimo pamusoro wechangamiro kama wenye ukamira uyu kumwe muzukuru wavo kumwe muvakidzani vange vanogara pachikangu inogara vamutora umwe tiri mutsapu musi wa 24 september 2015 uyu angapiwa nzvimbo yekugara nasapu kwake chikangu ndobva avaka bhaundi panova padhuze nechikomo chakavigirwa amuzemba ndibaba vangu ini. Nyaya iyi ndobva yasvitswa kwatiri zviro zvaitika. Takaendapo takanotora sabhuku pachigangu nefunga paiva negurukota mumiriri wakanzera machibondo aivapo. Takaenda kunoona nzvimbo yacho takamupa muganho wekuperera kuti anosha mari uku kuguva pane kamwe kaposheni kangatema kudhuze nekuguva ikoko takamutapa apa usatema apa rimwe takapa muganho wekuperera tisingazoziva hangu kuti pari zvinhu akazoparima here kana kuti haana ndo masiramo.
2015. nakatobata sewambudzi gurira chero panzi wadarikidza 2015 nhasi 2020 pane makore akati waneka pari nhasi nakuzoita pari nhasi imuruza za 2015 kapa Ndio za 2015. chetewa msati paza pari nhasi Pari zvino kuti ndizoti pakarimwa kuti hapana anozvitarisa. nawo yakadai so kuda pane zviripo Handiti. Kana zviripo zvinyowana aiwa inandisa. mupurisa ndazvakusaka funga uroko pamusoro itari nyaya iyi yakasumuka neanzi akatekere umhunduro wacho ramuzemba yachatekera muzemba ayakukomberera kuti kuguwa kwatinoenda kwamuzemba kwakatemwa mukomana wewe akatosvikira kuti padhuze ndichi nigwanisa kuona zvimwe zviri zvikiitika soso akatema paguva itai munoona ndimwe ndakaenda inini ndikasvika paguva panhingi pacho pamuda paakarima yei ndikatora vhidhiyo ndinaye pano nepikicha yacho pakati panapa nepanha ndepaakarima nechikomo pachikomo chacho paguva papako pacho nepaakarima chibage chacho chitooneka na vhidhiyo chinayo zvisini nazvo Uyatipe vhidhiyo yacho. Utipedzera nguva sikoma kwarimwe pamakuva 10 meters pandakapiwa ndipandakari handambochinji 10 meters ndapa handambochinji ndizakapiwa mugano Mamuti mugani munoziya umakapava nekukomana uko. Pamakazoenda imimi munoziya mugani. Patakaya taperere. Ndo basi. Panga pakari pazvakadini pane mamitazi achipakaite mamitazi makani pane guva nepamakamutatiri. Guva iri zvarakaitaka. Pane chikombo chiripo. Saka yakagarira kumusoro kwechikomo. Saka guva iri unotokwira muchikomo kuenda pamusoro panova pano bunhingi pano pakurachira vakaisiva. Guva nopa tikaperera pamotikakamuratidza uyu parefu kuti hatikatomuti abvise bhaundi rake padainge riri ati bhaundi norakuchovha kudhuze pari zvino handisanda pasvika kuti ndono takazoiva akadarika mugandi pane 6 meters saka ndo pane gona chenai panonzi pane bapo pane chibage chikuoneka kuona pane 6 or 8 meters kuti svike pane gona. Tinogona kusvika ipapo kana ku 10 meters zvizonosvika bozi unotokwira akienda kusvika pamusoro pacho chaipo rikaiti nyaya ipatazosvika kuoneka ndo zvandingatona sabhuku ndaona kuti uri kuti pane panga pane bhaundi handii ndobva paita bhaundi ripadhuze negore bhaundi ranyanya zvirikuitsa
Boundary ngasi padhuze neguva pako. Pakaita chikomo chakadai chiri pakata. Saka pachikomo ipapo ndo pakatokwira vanhu kunyanoisa pakuri pamusoro. Saka uyu manje pakavaka dzimba dzake idzi akabva aya kunovaka boundary ngekudhuze kuchikomo chiri. Ndo patatayiwa pa area iri padhuze nechikomo ichi chikavigwa chanhingi yamhondoro iyi apa fanira kuiswa boundary akobvisa. Vatamupa mukana kuti aisa zvinhu zvako kwete uku. Seri kwenu kwakazotemwa, seri kwacho Regai pada lusik. Mari dari orang badar. Badar. Ipa bicara. Pachigangu pachiveza takugana nochigaga notsinde ndiri kungana sedi kwana chigeshi Pamalidari ndatachiisa pamalidari kuti vana makusisa mapimizo pasikana malidari ndabhadhara 20 kubva mumari yanga iri pasamwe pasemwa ndakaona 55 kuti masvika pahafu kana isati Sasa kwa sababu ya tendo haya ili tunaokomana mapolisi wao wao mbuni mnyanya usebenza ngani bana basa ndabuzo kuti mimi kwa mimi mfana kuzo bari ni dare ya shamba dare mali dare usebenza ngani yes nakaona ndio ndio kuelewa ndio so that is ndio mbuni mnyanya kana maana bebe msinamu ampa dare mali dare ya matoro ya mabadala kuna mtu kwa $20 sasa $10 ya mtu kutoka ndio kama 3-4 days kutoka $10 yowe tuko makurukuta kana nembuza sana ndio kutepa kwa Unaona kama nadabu masuni. Ani. ya saina